Hello guys, welcome back to this episode. Vatete vadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Musora nhasi tine nyaya dzakati kuti regai tipinde munyaya yekutanga. Tete makasimba here? Munopfeka size ani ndigokutengerai mapatapata nokuti kubva zvandatanga kutevera page renyu ndiri kutovhurika pfungwa bit by bit nekuti zvinhu zvacho zvinokatikamadza, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Tete naingeenda neita nekuva single uchiri kuma early 20s huri nani, kwete kana wava kuzvi30 chakadaro unenge wava kurwadza ko unenge wakombazve chide kana uchiwanza hako yekumwa yebhavhu uchiita shoma unenge utonzi mother mumastreets. Vamwe vanenge votofunga kuti kumba kuna blaz unonzwa zvichinzi vakadii blaz vangu maiguru kuti uchatata kuti blaz hakuna ndiri singlest hazvitauriki. Unopiwa tumafani looks tete ide ukawana vemacash talk vanobva vada kuziva kuti chii chiri kuitika. I remember at one point ndakambozvitengera ring kuti ndipfekewo nditewo kachiremererawo zvepane vamwe ende society yedu iri judgmental. Kana uri single muchechi chaimo kangokwadzisa baba ningi mai vaya vanotokupa attitude kufunga kuti wava kutodanana nemurume wavo. Anyway, ndaiwira neimwe shamwari yangu inonzi Rachel, yaivo a very single lady. Saka kanditi kuchechi kwavo kwaive napastor vambishi hottest release tete vainzi vanoita mashura simbi inodya dzimwe zipi. Kadaidzwa all night prayer hatina kana kumbozeza kuda usingle hwaizopera. Taizoenda ku all night prayer kunopedza usingle of the singleness. Apa woti kuva single woti kushaya mwana, apa biological clock ichiti shamwari ndakuenda Sara uchitevera. Rachel neni takapfeka zvinodziya kwava kumonera zvimaflisu ndisu uyo hutu ku all night prayer kwaive kwakazara mizera yese yeusingle yaungafungira. Ma-return soldier, ma-widow, vainge vakombawo seni kozototuma young stock. Pakanamatiwa tete tichinzi tiite ma-declaration at the ideal man in life. Ndoda murume ane mari akarongeka, haungaiti tsinkombi girlfriend with a broke dude. Calls dzacho dzaizoita come home zvarini. Vamwewo ndivo vainamatira zvakasiyana-siyana, asi tese taingonamatira grace yemarriage. Prayer yakunopera tete pastor vakabva vatanga kutengesa anointing oil yavaiti yainge yaka-anointwa personally na-spiritual father wavo. Spiritual father ava vaitozikanwa muAfrica mese. Tete takaita chipatapata kunotenga anointed oil tikanzi tozonoita ma-declaration tava kumba tikumbira zvatinoda. Munamato wakapera tikati asiva kwake. Pindikiti mumba tete ndakabva ndatanga kushandisa anointing oil yandainge ndabva nayo kwapastor. Tete I loved the results mani. Ndainge ndomirirwa nehwere shenga dzevarume ndidzo dzinonzi nyasha zveidzi. Ndakatonyora testimony papage papapa from grass to grace tete. Hehe seka zvako kusagadzikana zvakunoita ko calls dzacho dzainge dzauya here zvandainge ndotopemberera kudaro. From tsikombi yakadzikama ndakatanga kuita zvinogara zvakadaro. Anointed oil iya yaindipa lucky risingaiti. I think it got to my head tete kuti ndiri kupisa aikaga zvandanga ndotoita ma-one night stand, ma-threesome kuma-sex parties. Ndaenda futi ndikaona kuti kumabhawa epamusoro anomwira matop shark ndaakuzikamwa. Ndainge ndoenda kutouchline tete. Kutouchline vainge voziva kuti kana ndasvika musi uyu hakuna basa kwavari, zvaita senge ndine magnet chaivo. In a space of 3 months tete varume vandainge ndasangana navo vakanga vakawandisa hongu handigoni kutaura namba yacho. Ndakatozopepuka tete ndapiwa sick ndipo ndakatanga kuti asi ndiri kumboitei chaizvo, zvauya sei, zvakatanga sei. Ndainge ndatova bhishu raitengesa muviri, kwete ndaisatengesa asi kazhinji kwaiva kushandisirwa mahara pasina kana minti zvaro. Zvandaita izvi zvaindipinza marriage here o zvaindipinza 6 feet underground tete. Ndakafonerawo Rachel kuti ndibvunze kuti situation yake yaive sei. Manje Rachel aitova nani tete. Patainge taenda ku all night ainge atori nemunhu waifambidzana naye, asi kubva zvatanga kushandisa oil yakayera mukomana wake ainge amugosta.
aitova mudesert chaimo. Something was wrong somewhere. Nokuti izvi was beyond normal. Tainge tapiwa madhimoni here. Chii chaive mu-anointing oil chaita kuti munhu aita kunge akandwa zimbe remumoto mubhurugwa. Ndakatanga kufambira nyaya iyi tete, ndikaona kuti ndainge ndaisa kutenda kwangu mu-anointing oil. Pane kuti ndipfugame nemabvi angu ndichaura nedega, ndanga ndisingachadaro. Iyo anointing oil yamunofamba nayo mabhegi yakasikwa naMwari here, or i-marketing strategy. Tete, ndakaona kuti zvekupinda mumba zvainge zvisiri important pastage yandayo, asi ndaifanirwa kudhila neproblem. Problem yekuenda kutouchline, problem yema-sex parties. Saka manheru acho ndichisvika kumba, chinhu chandakatanga kuita tete kwaiva kurasa oiri yakayera iya. Ndakaita kudurura mudrain, chigubhu chacho ndikatora ndikarasa mubini. Hei, ndaive ndabata muswe weshumba. Handina kudzinhuhwa muhope musi uyu. Ndakarota pasta vekunditengesera oiri yakayera iyi. Vakafuta kungedzedze. Ratemwa nedombo, vakandidzvokora kunge vakadzi vari pabarika. Kuseri kwavo kwaiva kune varume vainge vakamira in a single file, vachiita senge vari in line for something. Ndakazodudzira hope idzi kuti varume ava aitori maspirits aishandiswa napasta. Maspirits aishandiswa napasta aizomanifesta physically mureal life. Saka pandaifunga kuti ndiri kupisa tete, ndini ndaitopiswa nemadhimoni. Saka ndainge ndatozvikokera nhamo yaitoda kuti ndikwinye. Ndakarwisa spiritually tete, kwete zvekutamba. Pasta vaitoda 1 versus 1 neni, ende pakati pedu pane 1 aifanira kuita surrender. Ndakadisconnecta myself from zvese zvandainge ndasangana nazvo. Kuzvisuka spiritually, kubvisa ma-DNA evarume vandainge ndasangana navo. Pasta vakatanga vachandiataka spiritually, asi ndakavakunda. Vaitoda zvekuti ndiparare, asi zvakakona vatete. Right now, I am totally delivered. Handisati ndava naBoaz wangu, asi ndava kumirira nguva yaMwari. Zvekuti ndakura handichazvitsvaka. There is a season for everything and everyone. Handisi kuzvipa pressure tete. I'm working on myself. Pane hapo potential bear. Ndichauya nepicture kuinbox kwenyu mugomufeta kikiki. Ndakamboita trauma tete. Ndakatodzokera kuchechi kwangu yakare yemahimu, zvekuti mufundisi ningi adaidzira crusade womhanya. Kwaita pastor vabva kuIvory Coast vari kuita minana ndomhanya. Tete, ina handichazviiti izvozvo. Ndava kudzikama semwenga ndiri pachechi pangu, nokuti mamwe madhimoni unomapiwa by association. Pakungosvika panzvimbo watohakira. Asi ndava kutozviseka kuti koiyo nyaya yema-anointing oil iyi yakanyorwa pavhesi ipiko kuti oil inopedza maproblems eupenyu. Hatisi tava kuisa mahopes edu pasipo here. Zvakaoma. Ndozvandingangotaura. Zvakaoma zvinoitika ndezvekuti pane zvinhu zvinyowani zvinongopinda muupenyu hwedu. Kare zvema-anointing oil zvakanga zvisiko, but iye zvino zvatekeshera ende munongosvika motengeserwa. Pane munotengeserwa asi hauzivi kuti zviri mukati mumosvi. Zvodosiya munhu adova munhu anotengesa muviri zvisina kunaka. Nyaya inotevera iyi ndaita zvekuitumirwa, ende ndaitumirwa kuti ngaive chenjedzo kuvabereki patinenge tichigara nehama. Ndoziva kuti vazhinji venyu pamwe mongona maiona kuFacebook, wanzi yabva kuFacebook, asi regai ndingoiverengawo kuti tingoita chenjedzo, tiraise awareness kumaparents. Ndangouya pano kuti ndiudze madzimai kuti musararise vana nevaenzi. Kana muine vaenzi, be alert and protective of your children. I have a brother who's been staying in SA for the past 11 years. Akaya kumba, I was so excited to host him. Ndikati sekuru, mora nemuzukuru wenyu, mukomana, my firstborn, who is 7. In the middle of the first night, my son came akati, Mama, can I sleep on the couch? Ndikati, we learn to share. Do not be antisocial. I forced him back akadzokera, only to realize kuti he slept on the floor. Ndikati, achajaira hake kushare. I went kubasa. I was telling it as a story to my workmates. Kuti vana vedu vamazuvano, they can't share. Izutairara nevaenze. But one of the ladies
said iwe, don't be quick to dismiss mwana, be a listening parent before you judge. So that night mwana said I'll sleep in the lounge so uncle can have some privacy. Ndakangonyarara, waited for everyone to sleep. Ndikadedza mwana. I said, what's wrong? Is the bed small? He said, Mom, uncle watches men doing it for things to other men at the back, and then he brings out his wee and rubs it, making nasty sounds. Oh my God. Vedweka, meaning kuti my brother anenge achiona vamwe vechingochani vachitana mwana akatarisa. I was so disgusted. Manje saka akanzwa kuda ozodii ozopedzisira abatirira mwana here. Ndakadedera madzimai, ndakangomuka ndikati, take your things and leave my home. I don't ever want to see you again. It's now 1 month zvaitika. As we are getting into Easter holiday, vaenzi vachauya, just be on guard, ladies, and teach your children to open up and speak up. Madzimaika, let us not fail our children. Let us protect our children. Nyika yaora yava dark. Ndikazvifunga nanhasi ndinonzwa kuti listen to your children when they speak. Do not protect your relatives. Dai mwana akangotaura kuti sekuru vakamuita anything, or if I'd found something when I checked, trust me, I was going to have him arrested. Zvatiri kupinda muEaster anditi ndo the next holiday, uyezve muupenyu hwedu hatine chirarama in day to day. Ngatingodzidzai kuti vana kana paita vaenzi ngavasashare bedroom, especially panyaya yemafoni. Vanhu vane zvinhu zviri weird mumafoni umu, and you don't want to expose your children kuzvinhu zverima, nekuti vanhu havagoni kana kuisa foni pasi munhu anenge achingoscrolla kudai. Kweko kusanyara asekuru, kusanyara kuti muzukuru aripo motanga kuisa zvinhu zvebonde shuwa. Mwana akatarisa muchiita zvemasaundi kutadza kana kuzvidzora. Zvina kunaka. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi vatete, ndiri musikana nemakore 27, ndinogara kuSouth Africa, ndinobva kuZimbabwe kuKadoma. Muno muSouth ndinoita zvekuruka musoro tete, ende zvaindipa mari isingaite zvekuti ndaikwanisa kutumira mai kumusha. Kumba ndini first born, ndiri breadwinner, zvakare ndine mutoro wakanyanya wevana vandinochengeta. Baba vangu vakashayika. Now ndichiita zvekuruka musoro ndakapiwa link rerimwe group regirls dzeage yangu vaironga zvegirls outing. Paidiwa mari inoita 6,000 kuti tikwanise kugara 3 days plus 4,000 yaive yataizoshandisa kuita zvakawanda wanda zvaizotipawo mamemories. Ndichiratidzwa mapicture last outing yacho tete. It was nice zvekudaro. Ndakabva ndati ndazvifarira ndinoda kuenda. Ndakatanga kuunganidza mari tete. Vanhu ava hapana wandaiziva. Taive tangosangana paWhatsApp group. Day rakasvika takanosangana paAirport tete. Taive takawanda zvekusvika kuma 25. Asi vaive vakawanda aiva maNigerian nemaSouth African. Mazimbo taingova 4. Takakwira ndege ndokuenda kuCape Town. Moteo yataive tabhuka, it was my first time to experience zvakadaro. Zvinombodiwa mulife tete, asi uchiita nevanhu vekwako. The next day takamuka ndokutanga kuita tour yeCape Town. Takaita 2 days tichidaro. Rechi3 takaenda kubeach. Ndokutanga kufara. Asi tine time yatakazoungana ndokupiwa maplates aiva ari ewood ne1 of Nigerian wataive naye. Akati kuside iwine inoda kuimwira maplates iwawo. So ini hangu na yangu yakamborova, asi pandakazoona vaigara vachienda vachitora maplates aya aive newine vachimwa, ndakatora ndokumwa plus inzvimbo inenge ine vanhu. Ndakangofunga kuti ndozvinoitwa kumaouting, ndikazoramba ndinenge ndomakisa. Takazosvika patakadzokera kuhotel, ave manheru ndakarara, asi ndakazoshamisika ndamuka ndiri paside pemvura tiri kubeach. Pakaveswa moto, asi moto waibvira uri nechepakati pemvura. Asi chakandinetsa, pataive takagara paive zvakare nemoto waibvira zvakafanana newaiva mumvura. Kwaibva izwi richibuda kumoto waibva mumvura richisvikobuda pamoto wataidziya isu. Ndakaona kuti ndaive ndaita zviri wrong kuuya kuouting nevanhu vandisingasivi.
mazwi achifamba through moto kudaro tete, pakaitika jira regold rakakandwa pamakumbo pangu, handizivi kwarakava. Asi ndakanzwa izwi rakabuda mumoto richiti, tora nhumbi dzandakupa upfeke, wokandira dzawakapfeka mumoto. Nekutya ndakasumuka ndokupfeka hembe dziya dzangu ndikakandira mumoto. Hadzina kutsva, asi ndakatanga kuona dzichichinja kuita nyoka yakabva yabuda ichinanga mumvura. Pasina time yakadzoka zvakare nyoka iyi ndokuita chuma chandakanzi tora uise muchiuno. Ndakapiwa mhiko yekuti hembe iyi handiibvisi pamberi, ndinotorikidzanisa hembe, asi iyi yegold ndiyo inenge yakaguma ganda rangu. Chuma ndinogara ndakaisa muchiuno, asi chinoti kana ndiri musaluni ndichiruka chinobva muchiuno mangu chochinja kuita nyoka, chotanga kufamba mumuviri meclient ichiyamwa ropa, asi client hapana chainenge ichiona. Vamwe ndivo vanofila dhizi vokotsera vatete. Ndinozviblema, ndakazvipinza munyaya dzave kundiremera vatete. Aya, zvakaoma. Kunoitwa magroup tours kuSouth Africa. It's a good thing to travel with the others. It's a good thing to mingle with others, but I think you just have to do nevanhu vanenge vakajaira, like people that you know, people that you trust. Kwete kungosangana nevanhu blindly like a blind date. Zvakazoguma zvadai. Saka vari kuzviblema, vari kungotaura zvinhu zvinoitika muupenyu inga zvakaoma. Regai tipinde munyaya zvakare. Makadi itete ndiri musikana ndaive paUZ, ndakapedza last year. Nyaya yangu yakadai. Ndichiri kuchikoro ndakasvika pandakaomerwa neupenyu zvekudaro zvekuti ndakafunga kuti handichapedza. Fizi yangu yakanetsa, ndikaedza kutsvaka mari kuhama nevechechi. Ndakaenda kuna papa kuchechi ndikavaudza kuti ndo mamiriro akaita zvinhu. Since papa vaibhadharira vana vakawanda fees, ndakati ndavaudza papa, vakati for now handina mari, asi ndine munhu anokwanisa kukubatsira. Iwe uri munhu mukuru, zvaachati umuitire uite, handi chaunodai mari. Ndakati zvakaita sekumushandira here? Akati usada kundiomesera zvandiri kutaura, I think unozviziva. Ndakati okay, so vakati ndichamupa number then ozokutsvaka. He's a busy man, but anotaura neni nekuti pane wandakambomupa wakamubatsira zvisingaiti. Iwe ingobvuma chete zvaanoda. Ndakadzokera kucampus tete ndokuzofonerwa naminista vachiti ndibude paive pagate recampus. Ndakabuda, handiti pinda mumota ndokutanga kutaura. Vakanditi unoda mari, ndikavaudza, vakandipa 1000 US, vakamutsa mota yavo ndokuenda. Vakasvika kumba kwavo vakandiudza kuti vafamba bo, iniwo ndaitaura ndine kakutya nekuti munhu waminista tete akanditi usanditye, ndinotodawo munhu wekutaura naye. Ndipo pavakazondiudza kuti vanondida and vanoda kundibatsira, ndakambotya ndokuudza papa kuti minista ndozvavataura. Papa vakati vade, handiti ndezvekuti vakwanise kukuchengeta. Ndipo pandakaona kuti papa vane musikanzwa wevakadzi tete, ndakatanga kuona kuti vaitoshandisa vhudzi revanhu vechikadzi ravaitenga kumasaloni kuti vawane chaunga vaibhadhara mahairdresser. Ndakatanga kudana naminista nekuti papa vainge vati kana waramba ofai, kana neni ndinenge ndakuzozvidya moyo pese pandinomira ndichiparidza muchechi urimo. Inini I was in need, futi kuti ndirambe futi minista azondibatsira ndiyani. Ndakazodana naminista nanhasi nditodanana navo. Asi tete chakazoitika, minista vakati vane zvavaida ndivaitire, asi vainge vati ndinongozviita ka1 wondipa mari, asi ndakuzviita every weekend. Minista vane imba yavo iri kuAvondale yakanaka, panogara gardener tete kumain house. Hakuna munhu, vakandiendesa ikoko. Vakanditi vanoda kuti ndivanhambe kumasure kwavo ndichivakisa kubva kumusoro ndichidzika kusvika dumbu. Ndakaudza papa, vakati ita zvekuti uite mari, chaunoda handiti kupedza chikoro. Ndakatanga kuvakisa ndichiita zvinhu izvi. Ndakatengerwa mota naminista, life yangu iri nani. Now handichadi tete, asi papa vari kuti ukaramba minista ndikuvadzira career yangu. Handizivi kuti papa naminista vane connection yei, nekuti minista
vanopinda chechi yedu tete. Minista vari kuti saka waida kundishandisa kuti upedze chikoro. Ndikati asi maindibhadhara pandaiita zvese zvinhu zvakasviba izvi. Ndo paipera life yangu ndiri kupiwa mathreats tete ende kuti uripote vanhu vane mari ndinonzi ndiri kunyeba. Munyika medu kamunonzi hamuna mutemo unobata munhu kuti anoita zvinhu zvine mushonga. Zvakaoma. Vari kuti ndizvo zviripo izvi. Maminista pane zvakawanda zviri kuitika zvavanenge achinanzva kumasure kusimtukwa minista achivanhanzva achiisa rurimi mukati. Zvimwe zvachona handikwanisi zviri graphic handingakwanisi kuzvitaura asi ndo zviri kuitika. Saka ari kuti hamutired but manje vanhu vane mari kava vane position vane power. Rega titi vane power mariti zvende inoidi mari handeye kumarupedzi nana strive nana mutsepa. Vanhu vane power vanonetsa unoshaura kuti odii manje. Zvakaoma munongosiyawo mazano muinbox. Regai tipinde munyaya inotevera zvakare inga nguva yedu iri kufamba. Handaiziva kuti rufu runonyangira. Ndakapona nepaburi retsono. Ndiri musikana ane makore 25 ndiri pauniversity but ndinoita kubva kumba ndichienda kuchikoro since ndichigara kudhuze nekuuniversity. Ndakakura ndichigara nemaparents angu. Ndaipinda chechi yatakangokura vabereki vachienda vaitori vafundisi. Ikoko sokurwera kumba yechinamato zvakatirera ndikachengetekawo. Ndakapedza chikoro at secondary level ndokutanga kuenda kuuniversity. Ndipo pandakaudza vabereki vangu kuti chechi kwedu kwandakakura ndichipinda hakusi kundiitira. Ndaida chechi ine deliverance tete cause kunopinda maparents angu hakuna zvese izvozvo. Vakanditendera since I was 18 ndaienda kukwanisa kuita zvandinoda. Ndakatanga kuenda kuchechi yevamwe papa vane mbiri havo zvekudaro. Ndakambogara pasi ndisina chandaita muchechi asi ndaishuwira kuenda kupraise team. Nekuti chipo ndinacho so ndakazoshinga ndokuenda kunotaura naleader asi ndataura naye ndakanzi panda kuti nditaure napapa. Ndopandakataura napapa I was grateful nekuti haisi nyore kuona papa. Magadhi aye anofamba napapa vanoita sevanogarwa nemweya wetsvina. Ko ivo maelder nevakuru vacho vanoita sendivo vakatoisa chipo pamuprofita kwete Mwari. Ndakazoshedzwa hangu asi ndainge ndatombooneswa moto nevanhu ivava. Ndaenda papa vakandibvunza kuti wakakura sei ndikavaudza makuriro angu. Vakati ndafarira kuti wakarerwa muimba inonamata. Vakati ndivape namba dzangu kwakuvapa paye. Vakati wapinda mupraise and worship asi handidi kuti uite friends. Asi handidi kuti uite mafriends. Ini okay. Takazotanga kutaura paapp vachindibvunza twakawanda. Iniwo ndainge ndakutovada kunyange vachiparidza vari muchechi. Ndaive nichinzwa kuti habhi yangu nhasi yafamba neshoko. Mama ndakanga ndava negrudge navo kunzwa kuvavenga chaiko tete. Papa vakazonditi vaida kuenda neni out pavaifambirawo zvavaiita zvisiri zvechechi asi tainorara tobva tadzoka hedu makuseni. Ndakaenda navo ndopavakabhuka motel ndokurara takadzima malights tete ndokutanga kuita rudo asi ndaiveneka kunyara kubata munhu waMwari. Ndakazozvishingisa kozi ndaida kupfuura madhaka kuti nditore mukombe ndichipiwa mari. Tabatana kudaro takasvika pakuita bonde tafamba naro foni yangu yakaringa tete. Ndipo pandakada kuti ndidzime isati kanganise. Pakuzonosimudza foni ndakaona papa vachichinja vasisiri munhu vave mupurwa. Nguva iyi vaiyama mazamu angu ndakaona ndichibuda ropa. Panguva yatainge tichizviita foni isati yarira ndaitofara nazvo. Time ndakaona izvi ndakafenda vatete ndokuzomuka pave paya papa vasisima murumu. Vatoenda vakasiya mari pabhedhi yaive yakawanda vakanyora noti yekuti usauya kuchechi kwangu ende zvaona ukaudza mwana wesangano rangu unofa. Ndakarara usiku hwese ndakagara nekutya kuchiedza ndakabuda motel ndokukwira kudzoka kuHarare kumba. Mari yandakapiwa i400 US ndo yakasiyiwa
pakuyamwa ropa tete. Handizivi kuti pandakafenda vakanditi sei, asi handina vanga randakaona chero iyo zvino, handina dambudziko randati ndasangana naro. Asi ndinotya vatete zvisingaiti. Vakandikanganisa mafungiro angu chaiwo, handina kuzotaura navo, vakandibloka. Guys, ndoda kumbobvunza, isusu pataikura taisabvumidzwa kuenda kunovata kusvika mangwana edwe. Haya. Nguva dziri kuti what time is it? It's a minute past 11 usiku. Saka hope dzandivhiringidza muri kunyatsoona maziso angu kuti munhu apera. Regai tiverenge last story tobva ivi munongokomentawo panyaya yamufundisi apa. Dzemafundisi imimi guys, kana muchiwa nyaya dzamafundisi nemuvhurewo maziso musaramba muchingowira pakaipa. Murume wangu kuda kwaita bhutsu yake yeVersace yainzi isawachiwe neBrasi. Ndaizivei kuti ndiyo iri kuunza mari. Inzwai zvakaitika pandakaiwacha neBrasi. Nahabhi takatanga rudo rwedu nekugutsikana nezvataive nazvo zvaitonakidza pataigeza nesona vatete, asi mumba mune peace. Taidya taimuka tisina kana plan nhasi vana vanodyei. Asi zvakadaro upenyu hwaiendeka vatete. Takararama life iyi for 15 years tichitambura, tichibatsirana kuti vana vedu vakure vane tsika, vane hunhu. Taitoenda kuchechi as a family, mufungenyu tete. Until one day murume wangu paakatanga kuenda paTuloto, handaiziva ainge azviwanepi vatete, kana zvemashamwari ekubhawa aive akuita. Kuchechi akatanga kuita busy asachaende. Ndaiti ndikati ko wai usingadi kunamata, ainditi utsvenewo haubhadhari. Ende kubhawa unoona mota dzevanhu vatadzi variko. Handi kuchechi kwenyu munoti vanoenda kubhawa vatadzi. Kuvatadzi ikoko rega ndimbononamira ikoko, nekuti kwenyu kwatsvenye tanzwa nekutsanya nekunamata. Every day tichingonzi receive, tichingopiwa ma-theme of the year of my name, year of prosperity. Iwe pane pawakamborira here neyear of my yacho, year of prosperity yacho. Hani ndipo patakatambura big time itai zvemachechi. Kwaive kwangu kuchechi noti kwedu semhuri. Aive apanduka, ndaisamuona, asi loto yake yaive yakutomupa mari vatete, akutogara ane mari yakawanda. First car yedu takatenga nemari yaive yawina loto, asi akazongotanga kuita mari inotyisa. Mari yanoti yakatisimudza yakauya mushure, aita wiki asina kurara pamba, akadzima mafoni ake, achidzoka akauya nechanhandbag raisafema mari nyowani dzeoriginal Versace vatete kubva kubhotso. Akasvika pamba achiridza music achifara. Ini kunyange BP yandaive nayo yakati kupera, ndaratidziwa mari. Murume wangu akadhakwa achishevedzera kuti mama, I'm rich. Gezai, musandibvunza zvakawanda. I want to spoil you. And ndoma vanhu emari aya. Takageza nevana ndokuenda kunodyiswa mari nadhedhe. Asi ndaiti ndikabvunza kuti yabvepi, akati ndawina loto. Asi yaive yakawanda. Ita sei isingatoperi mbegi macho kunyangwe nekuidya kwataiita. Ndakaendeswa kunotenga furniture tete, ndikabvisa marara ose aiva mumba. Takatanga kuloja kuGrendale. Tichinyatsotsvaka imba yataida kuzotenga tisingamhanye. Imba yatailoja yaida 800 US pamwedzi vatete, kubva mumba matailoja kumfa kwose ye$80 rooms. Mota dzakatanga kungotengwa ndokuzadzwa pamba. Indakatengerwa yangu ndikaenda kudriving school. Kuchechi handina kurega kuenda, ndakatopiwa chigaro nemari. Life yakaenderera mberi kusvika tamuvhira kuBorodale. Asi mune room inogara bhutsu dzaHabe. Haiwa, bhutsu anadzo vatete zvekuti anogona kupedza gore asina kudzokorodza. Asi pane bhutsu 1 yaanoda kupfeka. Anopfeka ka1 pamwedzi. Bhutsu iyi ndo bhutsu yakauya akapfeka musi wauya nebhegi remari iri yelabel reVersace. Asi ine kadhizaini kenyoka yakatenderedza bhutsu iyi. Handinayo bhutsu iyoyo. Akanditi usaishandisire brush, pese paunoiwa achashandisa towel cheche,
uchiwacha zviri gentle, usaita zvekuwacha very rough. Handidi kuti dzisakare, dzinondirangaridza kwadzakandibvisa kunhamo. Kwamakore ese aya vatete ndaiteedzera, asi one day ndakazokangama plus ndakazoona kuti kana chokwadi chakuda kubuda zvinongoita zvega vatete. Ndakatora bhutsu idzi kuti ndiwache, ndokutora brush ndokutanga kudzikwesha tete. Ndakaona bhutsu yakuchinja yava nerumwe ruvara. Ndakaona bhutsu yakuchinja kuita kunge gone kuita gonye. Ndakabva ndakandira gonye riya mutabhu nekuti handiti unowacha wakabata bhutsu. Ndakabva ndakandira gonye riya mutabhu. Ndakabuda mubathroom ndichipinda mumba, pasina time habe akapinda mumba from Norway. Ndakashaya kuti abvepi neni nekuti aiva abuda makuseni achienda kubasa. Akanditi inda usingateereri, saka uchaita sei wandiparira? Akaita kudikitira akabuda ndokubva aenda. Ini ndokusarawo ndikatiza nevana vangu. Ndakauya kumusha kwenyu ende ndinonzwa kutyira ropa revana vangu kuti murume wangu chii chaakabata. Iye neni hatisi kutaura, haana kutombonditsvaga kubva patakabva. Maid ndowandotaura naye nekuti handina kumuudza zvakaitika. Ndangoti takanetsana ndichadzoka, asi akati patova nemumwe mukadzi, asi mwana mudiki ane makore 23, murume wangu ane 44. Zvinondirwadza hazvo, asi ini ndakatiza neupenyu hwangu vatete. Ndikaiti gumire pano nyaya dzacho dzakati wanda dzichakawanda, asi maziso asarenda because mangwana vanhu vaive construction vanenge vadzoka zvakare, saka tatiregaitiwa titarekodha. So I'm tired, I'm very tired, it's been a long day. The time is 11:15. Saka zvatichaita by the time you guys will be watching this video anenge ava makuseni. Saka regai ndimbonorara ndizorore nekuti vanhu vaya makuseni hamunenge muchiona video vanenge vadzoka vari kuita construction moza ti vanenge vachidrilla and all. Saka ndazongoti regai ndivati ndarekodha, ndosaka muri kuona maziso angu achiita kuti ari kuwira mukati. Ndidzo nyaya dzatawana muzuva ranhasi. Munongotisira macomments mucomment section. Mungotisira macomments mucomment section. Muve nezuva rakanaka veduwe. Kune vaya vari kuenda kuMother's Day. I've been having people joining the group for Mother's Day, but I see kuti most of the people daungona kuti chiri kuitika, they're not really interested in going. Can I please have at least 10 people, those who are really interested? Kongoita tiri a minimum group. I think it's going to be nicer that way. Thus, it's like a small intimate group. I think it's going to be nice that way. Those who are interested, please nditumire mamessage tifitango chimanya anditi time yedu iri kufamba. Naso twamswa 16 April, May 11 metingosa nemumavhiki mashoma kuti event isvike. Muve nezuva rakanaka. Ndinokutendai nekuteerera kwamunoita zuva nezuva, ndikutendai nesupport. Regai ndinorara risati ndadonha. Bye bye.